Yelo baba magadi. Tosinda magadi yo. Tiripo. Tanga shida kunzwa iko zvino update yenyaya munyaradzi kuti yasvika papi. Okay. Nyaya munyaradzi hatina information yakazara. Tiri kuziva kuti munyaradzi ari kweko kumucha. Because isu takagara Matare navangerere namapurisa tiri pamasengesi. From there vangerere vakakumbira chikumbiro chekuti tisangane pavamburumu tionesane aside nemapurisa. Saka vangerere vakazokundikana kuuya vachiti ndandine basa rakarema sashe havana kukwanisa kuuya ndomva vati tichakupai date rekuti tinouya ikoko. Isu tiri kungoziva kuti munyaradzi ari mukweko kumosha. Okay, vamwe vari kuti mutumbi waendeswa kuHarare mochari asi uri kuonesa vanhu chitsuku ikoko. Naida kubvunza kwamuri kuti muri kuzivawo here nezvekuti mutumbi wava kuHarare mochari. Isu semhuri hatina zvatiri kuziva, takangogumisidza kare kareko kuchinzi mutumbi uri mukweko mumochari. Kuendeswa kwavo kuHarare hatina wakatizivisa, kana iwo mapurisa haana kutizivisa kuti tazotransfera munhu achienda kupi kuHarare. Zvakakundikana kuti tiende kuHarare pavanga vachida kuita force meter kwandiri kuti ndikaenda kuHarare nevamwe vandinavo vekukwamvurumu. Tonotora mutumbi toenda nayo kupasimotimu yekuHarare. Ini ndakaziva kuti varikuda kundidhaivha kuti ndikanosvikako. Votora mutumbi vondiita force yekuti ndinivige. Saka ndakakundikana nemhuri yekwamvurumu kuti tiende tinosvika kweko tiende kuHarare kupasimotimu. Chandakangozoziva pasure ndechekuti mutumbi stiri unongove mumukweko. Okay, iko zvino hapana here vati vatanga kuuya kumba kwenyu vachiti baba mvurumu zvatiri kuona takuona chitsuku kumusha uku tadii tambogadzirisana tisu vane ruoko mukufa kwamunyaradzi? Kumhuri dzacho idzodzo hakuna tambouya. Chatakangoguma nacho ndechemhuri yekwamuchechetere ichitaura zvayaitaura kuti nepane mapatsi vanoziva nepaari. Saka isu takangomirira kuti mapurisa anogona kuita follow up nekutevera mastatement akataurwa nevekwamuchechetere nemaaudio achitorwa achinyorwa nemaminiti. Saka hatina chatakambozoziviswa from there kuti tizive kuti zvakanga zvichitaurwa nevekwamuchechetere mapurisa ave papi. Saka pari nhasi hatina chatakazivisiwa. Okay. Hakuna here ikoko kumusha uku zvombokuva nagodobori kana maprofita munowirirana nawo kana kuti hamunofambidzana nawo munharaunda? Ari kutaura kuti aiwa iko zvino kune vari kumbouya vari kuti vane ruoko mukufa kwemukomana. Tinongonzwa nenhema munharaunda munoziva zvinotaurika zvakawanda. Tinenge tangozivisiwa kuti vakambosvika vanhu 7 vakambosvika vanhu 6 vachikumbira rubetsero rwokuvhara munyaradzi. Saka vanobetsera vacho vaitoramba nyaya dzacho nokuti mazviuzi avaiona vaiona mazviuzi ari amunyaradzi. Vombva varamba kuti hatibetseri hatikwanisi darikirai bvai pano muinde. Vombva vamuruka vaya vachienda. Saka hatina kuzoziva kuti pavakadzingwa pacho vakazonosvika kupi kana kuuya kwavo kuti vauye kumhuri yekwamvurumu kuti aiwa takusvisvikana nezvakati. Hatina kana information. Okay, saka havasi kana kutaurawo kuti chii chinenge chimbonyatsovashungurudza? Kwatiri havana chavari kumbotaura. Tinongonzwa nenhema nhasi pazuva ranhasi ndanzwa kuti kwasabhukutigere mwana wasabhukutigere akangomuka akapondewa pamba akamuka ari chitunha nhasi zuva ranhasi. Handizivi kuti 23 here 22 amuka akapondewa pamba. Vakaponda vacho handina kuziva kuti ndevanani kana kuti kungopandukirana kwemhuri. Zvinozvi pane mashoko akambobuda achiti kuvhileji yero rekwatigere kune vamwe vakaisa ruoko ikoko. Saka ndangofunga kuti kuda ivo sevanhu vanoziva chiitiko chakaitika kuda ndivo vangopandukirana vachiurayana kana kuti vachipondana vachirova. Handichazivi because ndangogamuchira shoko racho handina kunzwa shoko racho nemukati memadetails kuti ranga rimire sei. Asi kuti kune munhu amuka akafa ari mwana wavatigere mukomana ane mhuri yake. Okay, ko mapurisa iko zvino panyaya iyi vari kuti kudii? Mapurisa haana kana information kubva padare ratakasangana tina vanjerere
nemapurisa vana dispo vana nina na dini koko hakuna kana information yavanombotaura nesu pakangonyarara kuti zero isu tirongoziva kuti mutumbi uri mukoko mochari sekutaura kwavaita apo ageni vaitaura kuti mutumbi uyu wanga wakakona mapatao hatina kana information yakachinja from the day aiwa tinotenda baba maita basa nekutipo divireni kudai chokwadi okay ava ndiri kutaura navo mure Zimbabwe ndisekuru mvurumu sekuru vamunyaradzi vari kuti ivo iko zvino izvi zvekunzi munyaradzi aendeswa kumochari kuHarare ave kuonesa vana mukoti vepachipatara kana kuti kumamochari ikoko chitsuku ini hatisi kuzviziva chatiri kuziva isu semhuri yekwamvurumu ndechekuti tiri kuda kuviga mwana wedu aine mapatsi akakwana tinosangana zvakare mamwe programs anotevera zita ndinonzi Elizabeth Nyaki maita basa baba.